huchi mauona ndo watiri kurova nyika yehuchi nemukaka baba, ndo inenge ichitaurwa Kenani baba. Iyi yatiri kurova ikai vakawanda vasati vamboirova, vakawanda vatomboizive. Vorova huchi nemukaka, milk and honey. Ndikukutaurira baba, 90% of massive servants asati amborova huchi nemukaka, but sikurova huchi nemukaka baba, ndo huchi. Ndambotaura but ndichataura futi kuti huchi baba, huchi kuchu. Greetings, good people. My name is DJ Holly and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu content, chitubu chisingapwe, chitubu chinonwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, chine content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzuva ranhasi. So if it's your first time here, please hit the subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana ungagara uri mugaro wepanapa, ndangokutenda nekuita sei nekukurumidza kubhadhara rent. Mawane for the past few days pakashata ende pachiri pakatoshata mawane singaite because ina ndakamborohwa neflu yakandidonhedza zvekutodaro. So ndaiona vanhu maiuya kuinbox, haufa chichiri kuitika, wanyarara sei, zvakamira sei, but ndiri under medication. Ndikumborova medication. Ndine cough syrup yandikurova iyi, ndo yandikurova zvamanje. Ndine futi mukoma tsunami, ndo wandikurova futi zvamanje. Ndine hombe huchi chaiwo kwete zvimwe zvai zvamunei muchinyeberana. Saka mawana dzanimborova cough syrup tione kuti handidzikire here, voice rinyatsobuda zvakaita sei, zvakanakisisa. Tatazofambira ihombe yandoda sei, yandoda kufambira. Handiti cough syrup baba. Cough syrup harisi brongo cough syrup baba. Right. Zvikunaka baba, zviri kunaka. Unenge uchirwara but panenge pakashata. Then tomborova kakatsunami muri kuziva kanoita mutaktiki wacho. Mawane kunatira, tanzwa nekunatira zvese tiri kurova. Saka musafunga kuti handipo, ndiripo, ngoti ndine nyaya dzandichimbogadzirisa zvangu ndiri behind the scenes. But special thanks to Shashi and Miss Anonymous with an I, ndo vasikana vane content yandiri kumboita ndichiwenza nayo panapa, muchita sei, muchinakirwa nayo. And their channel inonzi Zim comment section. Saka manya ikoko unosubscribe, nawo zviri kuitika ikoko, makuhwa ese, nyaya dzese vanodzifambira vasikana vacho. Handitika right. Kutanga Tuesday kana ndapora, kana Mwari andichengeta, I think I'm gonna start doing my live streaming. I'm not sure about the time, but I will let you know. Tichange tichistreama nguwai ende tiuya nenyaya dzacho dzamuri kuona kuti dzakaita sei, dziri kupisa. Handitika tinokupai panapa. Hey, ndikaramba ndichitaurisa voice racho rinotozosvika pakupera. But pane karesipi kandaingonzwa zvichinzi kune nyika yehuchi nemukaka. Saka ndokadambokuratidza whisky glass harina chinhu, harina whisky, usazoti mukomana anga akabatwa nezvinhu. Saka chianzi chinotanga mukaka kana kuti huchi. I think munenge munotanga mukaka. Saka damborova huchi nemukaka baba. Huchi nemukaka ngaurove. Uyu mukaka
hauna chino 100% mkaka uyo baba, full cream. Vakashata. Uyu ndo unonzi Huchi apa Nongwa, ndo unonzi Huchi mablazi angu, ndo unonzi Huchi hanzvadzi dzangu, Huchi chaiyo chaiyo, kwete Huchi uya uyo wamunenge muchiti Huchi Huchi, aiwa uyu ndo Huchi uyu, Huchi baba, rega tiise Huchi. So hatite zvekupima, Huchi unodirwa baba, Huchi uyu satiwedzera. Baba kuda kumborohwa wakadaro futi Huchi, ndo unonzi Huchi uyu kana mazogara. Huchi rega timborohwa wakadaro, timborohwa wakadaro Huchi, kwete zvazvo zvekunyeberana zvazvo. Baba Huchi unonaka baba, kwete uyai wamunotaura kuti Huchi Huchi, uyu ndo Huchi chaiwo chaiwo, Huchi uyu ndo Huchi, kwete umwe uyai wamunoti Huchi Huchi, aiwa mune mutaura Huchi wekunyeba. Uri kuona Huchi wanogara pasi pegrasi, toda kusanganisa baba toona kuti zvinoita sei. Right, saka ndataura kuti Tuesday ndata kuita live stream, ndai pachannel yakanzi Zim comment section, mono subscribe ipapo, pane content iripo inenge ichipisa mawana anditi. And let's not forget also vasati vaona content yavakomana dare podcast, ndikukonzonga zvisangana. Enda ipapo munoita sei, munoona paZigo TV, pa Uncle Saint TV, DJ Sparks Zim iReality TV, kana kuti munoita sei, munoona kwa Kundai Chitima, ndo mawani acho mawani. Saka ndangouya neproof of life kuti muone ndichiri mupenyu, ndikuratidzei Huchi chaiwo chaiwo, kwete hwenyu Huchi uyai wamune muchitanzi Huchi baba, uyu ndo Huchi unotapira baba, unonaka, and unofanira kuti ugadzire voice rangu ndizodzoka panapa chita sei ndichitoita zvandinoita wana nekuti mawana eza titoona kuti kaite here kasirapu aka. Milk and honey baba, taingonzwa chidzi milk and honey, Huchi nemukaka, Huchi nemukaka, Huchi nemukaka, uyu ndo Huchi baba. Mawani baba, mawani. Pakashata, I think chasangana baba. Sati timbochinzwa tichi aufa chikunaka kusvika papi. Yaish wana wakutaenda kuita ikai wazwa kuti wasangana neHuchi baba, Huchi hwemashuwa. I hope ndinopora very soon, ndokuigirai content inonakidza like always, content yemazuva ese. Dr. Clarence is back, and special thanks kuna mukoma Gambakwe varoida sei vari kumubatsira mukomana, and tinosupporta channel yake mukomana akabirwa channel, so ari kudzoka nebrand new channel, and tinosupporta mukomana anotipa nyaya chaidzo, anotipa nyaya dzine umbo, anditi saka takawandira chi kwa Dr. Clarence ikoko anditi. And then chimwe futi andasiya, don't forget tine ma live stream kutanga musi Tuesday. I will let you know times and then chitama live stream. What else chimwe futi, Zim comment section and ikoko tono subscribe ku channel yoyo ya Shashi na Miss Anonymous, and toenda sei tono subscribe anditi. Saka ndozvanga ndangokuudzirai kuti ndingokuudzira kuti ndichiri mupenyu, I'm still alive, but Huchi mauona ndo watiri kurohwa. Nyika yeHuchi nemukaka baba ndo inenge ichitaurwa. Kenani baba, iyi yatiri kurohwa ikai vakawanda vasati vamboirohwa, vakawanda vatomboizive. Orohwa Huchi nemukaka, milk and honey.
ndikutaurira baba 90% of massive servants asati amborova Huchi nemukaka, but sikurova Huchi nemukaka baba, ndo Huchi. Ndambotaura but ndichataura futi kuti Huchi baba, Huchi kuchu. Ayo, rekan bye. As for me, DJ Oli and the rest of the crew behind the scenes, ngasangane mvhiti rinotevera. Bye for now. Rakuenda voice racho, but I will be back.